mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu Nhai Pastor. Ichi chirongwa chatinogamuchira mibvunzo inobva kwamuri ichiuya kwatiri kuti tizame kuipindura zvikuru sei tichishandisa textbook redu rinova Bhaibheri. Pane mubvunzo watumwa pano, ende mubvunzo uyu uri kuti mune kufara here muchitema? Mune kufara here muchitema? Kupindura mubvunzo wenyu toda kushandisa Bhaibheri. Tikaenda pana vaHebheru chapter 11 tikaverenga kubva pavhesi ya 24 kusvika pavhesi ya 26. Shoko raMwari rinoti pano apa, by faith Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasure in Egypt, for he looked to the reward. Saka pano apa vhesi iri kuisa pachena yoti there is joy in sin. Bhaibheri hariyepi, Bhaibheri rinotaura chokwadi. Hapana zvarinoti vanzira, rinoisa pachena zvose. Saka pano apa riri kuti there is joy in sin. Saka ponzi pano apa ne chapter iyi iri kutaura pamusoro paMoses. Zvonzi Moses paakati akura, zvanzi wakaramba kudaidzwa netitle yake yekunzi mwanakomana wemukunda waFaro. Zvanzi wakasarudza kuti zviri nane ndinotambura nevanhu vaMwari pane kufarira chitema kwenguva pfupi. Saka Bhaibheri rinokwalifaya kufara kuri muchitema roti kufara uku ndekwenguva pfupi. It's like an early morning transitory cloud. Kakore kaya kanenge kachipfuura kemangwanani kanongozodisappear panobuda zuva. Kufara kwechitema kwakafanana nedova mangwanani rinoti panobuda zuva zvakare rinobva radisappear, raoma, totokona kuziva kuti rainda kupi. Saka kufara kuri muchitema ndekwenguva pfupi. Dei Satani asina kuisa kakufara mukati mechitema, hakuna aiattractwa kuti apinde muchitema. Saka zvitema hazvisi spiced negarlic nepepper, but zvitema zviri sweetened nehoney nesyrup. Ende kana Satani achikuidza, anotanga akupa dessert before the main meal, so that you are attracted and lured to sin. Kana tichitaura nyaya yechitema, Satan akaisa some magnetism around sin, zvokuti usati wafungisisa unenge watodhonzwa nechitema chakubata. Saka that's how the devil operates. He entices us to sin. Anotiredza nechitema, ende zvaanotiredza nazvo anotitaridza sokunge chinhu ichi chakanaka, yet kana iye achinge akubata haazokuregedzi. Saka Satani wakafanana neshato kana kuti python. Painoona prey kana kuti mhuka yainoda kubata, inotanga kuvhura sinema. Mhuka iya painenge yakayeverwa ichiona
free movie. Shuttle inofamba zvishoma nezvishoma, but slowly but surely painosvika padhuze nemhuka iya inobva yaijambira yoibata, ende ikaibata hairegedzi, inongoisiya nekufa. Kana ikatoregedza mhuka iya inosiya mavanga ari permanent on that animal. Saka kana Satani achinge akubata unokubhoila, haangokubhoili chete, but anokurosta, okufraya, haakusii wakadero. Ndokushanda kwaanoita, ndokuopareta kwake. Saka mune kakufara muchitema, asi kufara uku ndekwenguva pfupi. Saka bhaibheri riri kuti kwatiri vana Mozisi vakatombofarawo, vakaona kuti aiwa izvo hazvina maturo, tiri kufara hedu, but kufara uku hakuna kwakunoinda. Kufara kwakanaka ndikwekuteerera Mwari. Saka Mozisi akati zviri nane hangu ndisiye palace nemarights nemaprivileges ari associated nekunzi mwanakomana wemukunda waFaro akainda kunoita muranda nevanhu vaMwari. Can you imagine someone achibuda mustate house achiti ndava kunogara kuslum, ndava kunogara kumaslum kusina kana nechi, nditambure nevanhu vaMwari. Zvonzi panapa chakaita kuti Mozisi akwanise kuita decision iyoyo ndechekuti he looked ahead to the reward. Kureva kuti Mozisi airarama munyika mbiri, the world to come and the world here now. And what happened in the world to come informed how he made his decisions in the world here now. Kureva kuti kana Mozisi paaifamba mufirst street yeCairo, which is the capital city of Egypt, Moses would see himself walking on the streets of gold in heaven. And what he saw ahead was better than what he was experiencing now. So he looked ahead. Moses paainda kunoona the Nile River, his mind would go ahead and he would see himself actually taking a walk besides the river of life. Saka nesuwo hama vadikani kuti tikurire Satani uye zvakare nekakufara kari muchitema kanonzi kenguva pfupi, tinofanira kurarama munyika mbiri, nyika ichauya iyo yatichazogara naMwari narini. Then tikaona zviri ikoko, the things of earth will grow strangely dim. Mwari ave nesu, atikomborere. Tongoramba tichikukumbirai kuti mutumire mibvunzo yenyu uye zvakare mushare social media pages edu, pangava pa YouTube kana pa Facebook, and also subscribe. Thank you very much.